Protection reminders on the what am I doing? I don't know. Guys, nyeri panagada so. Musafa wakamboita live yokuda kudza vanhu ma problems ako. Right? Usaita foot live. Well, tombomira zve live. Usafa wakamboda kusha. I know kuti vanhu vazhinji you feel better. Ukabudza munhu ma problems ako. But statistics dzakamira so 20% of vanhu vari kuudza problem yako they don't really care kuti waita problem yacho here kana kuti hawina. Right? So problem iripo ndiyo yokuti wakaenda iwo uchida kunoudza vanhu eni munhu wanonoudza zvibvunze iwo kuti munhu uyu ari mucategory ipi. Pangori ne 2 categories. I'm not joking. Pane 2 categories. Pama audience ako paunoudza problem pane 2 categories. Kune 20% isingakendenge they don't care kuti wavaudza kati hauna. Pa 20% ipapo pane vamwe vanhu vanenge varipo pa 20 ipapo vanenge vachiti kurumidza kupedza ndinoudza vanhu please kurumidza kupedza kwakurumidza kupedzere ndimbodo ndishare gossip bibi kuchipedza kaniwe. Kana ndo andotaura uchitovaudza ipapo vanenge vachitotaipa ku inbox what hey nyaya dzandiri kunzwa vamwe mwana muri free here ndiwe ikoko ndizokuudzai zvanda latest ndo first grade. Second group pa vanhu vanenge vachiudza kana kuti vanhu vari kuitira live second group ndo 80%. They are actually happy kutodzwa kuhenewo unena ramba chitaura tinzo they are actually happy kukunzwa nema problems. Kuna vanhu vazhinji right now vari kutofara kuti kuhanacho anochawo tasingazoti unacho isu. Vanhu vazhinji vachinzwa live dzedze dziri kuchemedza vanhu this week idzi vari kucelebrate vazhinji vacho they are actually celebrating kuti taiva vanhu vachingofamba isu tasingaziti vari week so listen guys, it makes you feel better. Tinozviziva kuti it's a way of coping. Vamwe venyu way dzenyu dzoko you are solving a problem by creating a bigger one. Most of you guys munosolve my problems much create a big one. Makafana munhu anoti nokuti guys mina ndikuze sulfuric acid inouraya AIDS. But problem iripo manje inouraya nemuridzi une AIDS. Saka achizi akosikura apa kana chinjacho chirapa AIDS asi chichiuraya munhu wachane AIDS hapana kurapiwa. Anona kune zvinhu zvakawanda zvinouraya zvinhu zvinokuaffecta kana une chirwere. Make sure uri kufixa chirwere kwete kuti uri kufixa chirwere chozviuraya. Right now guys, without taking sides, hapana kana umwe ambogona pa vanongori exactly pavaingori musi wavakakonana. Why? Because vaudza useless people. Vaudza useless people. Why? Who are the useless people? Tisu tachiona live yacho nemi makatara live yangu muri useless mess in a good way. You are all useless. Ndikati ndiri kunzwa gumbo right now. 1 amuna mabandage, 2 amuwi kuzondiona. Chamunongogona kuti makanzwa Leo nainzwa gumbo ere last week. Ndona. Saka kudorega kuudza zvangu if ndakatongwara zvangu kutongorega kuita live yacho. Problem yatinoita vanhu we feel better nekuenda pa live. Munhu anoenda pa live kuti afile better akafanana munhu anomwa doro nokuti ari in debt. Kumwa doro uri in debt kunongoita kuti ukangamwe kuti uri in debt mangwana makuseni unofuma uri in debt. Sa wamwa doro kuti ndine chikwereti makoma ndiri kuowa munhu 100,000 rega ndimbomwa doro homa wofila good parinopera doro dzoka pachikwereti unongori pawanga uri papo pachikwereti papo deno wandotora imwe mari yepadoro ipapo ka yawamwisa doro $2 wadoipaya towards chikwereti unoitwa dofo zvako ka panodori nani utori beta watora $2 iyo yawanwa doro ukaisa towards chikwereti chako kana chachiri 2 million wadowa kuowa 1.98 million chako. So wadowa 2 but
we tend to go there. Vanhu ivava vanoita saizvozvo vanogona kutozviuraya futi, ende kuzviuraya kwacho futi anenge achifunga kuti ndikazviuraya ndiri kuvakaurisa. Listen, unozviuraya nhasi, partner yako inosara ichitochata, kana kutochata musi weanniversary yekufa kwako. No one really cares. 80% you guys, listen, they don't care. They don't care. Inzwaka ukoona chikwangwani chakanzi Harare 50, iwe uri mundevero uchidanda Bulawayo, you don't really care about that chikwangwani ichocho. You just say that chikwangwani ichocho. You will only care musi waunenge kwa Harare. My problems enyu aya vanhu vanotozoita care about the musi wavanowirawo mari. Kara uyakaita kopu, how did you... Ndo vanozotanga fona, naiwe murume wangu akundiitirawo zviya zvawakamboitirwa. Zvakamboitirwa, can you help me? Kana zvamakazoita se half the time hatomboteereri. Most of the time vazhinji varipo paipa vanhu vari kutama screenshots. When we were young, kune vanhu vaifarira kurwa stereo. In fact, taingorwa tese tangonzi tirwa papublic. But zvaitika ndezvokudai so, whenever people were fighting, half the people will be watching your skills and judging. No. We are chamdeni. That's why when you fight in public, there are two things that happen. You reveal your weakness or you reveal your skills. Ukarwapa public, people will start to realize, Mfesa not gonna fight you. Mfesa no roba. Or else are not, So when you do your Facebook lives and cry in front of people, I'm not picking on anybody. You're just doing nothing. You're really making it worse. Half the time, most of those people who are watching, 20% of them don't care. Right? 20% of those people you tell, they don't care. And 80% of them, yes, 80%, they are actually happy to see you cry. They are actually, but still my love. They're like, chema. But they, oh no, no, But vakafanana nevanu vanotengesa macoffin. I keep giving this example. Munhu anotengesa macoffin can cry with you. Trust me. Munhu anotengesa macoffin can cry with you per funeral. But I think akauya muri mkiyo kutenga macoffin pakauya Jesu akati everybody wake up, akuchina achafa in the world. Uya munhu anototenga kuti samangwana ndotonotsvaka basa, ndototsvaka new career. I'm not saying vanofarira kuti ufe, but vanhu vanotengesa macoffin vanogona kuchema zvavo newe. But vapedza kuchema newe vanokuti mamuchida remari. Kana vachikunzwira tsitsi vanogona kukupa remahara nokuti vachema newe. Vanochema vagochema newe. But vanokubvunza kuti moda coffin remari. Which means business. So if you come on Facebook, you go with your partner. We all listen. A lot of people have divorced. A lot of people are, all those people that you see, half of them are in bad relationships. Some of the relationships are worse. You are going to 6 months but she you are going to 6 months but she but you all know Facebook and 80% you would have found yes, yes, and the 20% they don't really care. So what would you go? I don't know what you go. Oh, it's okay. So guys, when we do these lives and it as Zimbabweans, just think there's two categories. There's not more than two categories. There's only two categories. Those who don't care and those who... There is no middle. Apana, listen. Apana are in between. 20% who don't care, 80% who are happy that you've got those problems. Trust me. Kana vavasi pungade vachikutumira mari vachiti asha live yako yakandibata moyo une bank account ndikukandira 60 pounds live yako yakandirwadza unowe. Those who care will come to your inbox and it voku advert. This is how a person who cares do. Ndikakona chita live nokuti pedza live yako sha, please cancel your live. Visa live yako, visa finish it please if you can finish it. Tsvaka munhu one. Zviri nani usekwe nemunhu one.
Afamba achita makuwa. And listen, guys, when you do makuwa to an intelligent person, right? You are revealing so much about yourself than the other person or kuitira makuwa. This is kana uchitira makuwa kumuna asina udzidza. Oh, vanoti and don't. But munhu akaenda kuchikoro, when someone is telling you nyaya, oh, mrumango, akandrova negokora chide. Listen, that person, if you keep watching achitaura, you get to know her than the person who are kutaura nezvazvo. A lot of these lives reveal much about yourself than the person you're talking about. That's why when I just said, yes, they're not lying. They know you. Because when you're busy doing that life, and you are revealing my characteristics. When you cry, we see you cry, and it. Or when you popota, so one my skills ako ekutaura. I don't find it right now when I'm doing this. Half the people probably don't even get what I'm saying, but they can see, oh, I know today, oh, minakede, anekachuronda pa, oh, no gerende pa. That's what they see. Pana kutaura inongoronzera. Sana botara ndikati nini? Guys, unogona kuona munhu ane chirwere anditi chinorapiwa nesulfuric acid. But then sulfuric acid yacho inouraya chirwere zvese nemunhu. Saka cancel that one. Hapana solution. Onzo. Unenge wafanana negurwe. Gurwe zvarinoita ka rinokurega uribata. Rokurega utanga uribata. Rotanga kukava richizvikava dumbu bhozi dumbu regurwe rakadai so. Dumbu regurwe rinozvidzatura rega. Hakuna munhu anodzatura gurwe. Vaichaira makuru vanoziva. Ina handidya makuru but taimachera. Unochera gurwe woribata zvakanaka. Paunoribata rotsamwa rokava rine makumbo anobaya. Rozvibvajura dumbu. Ndo zvinoita vanhu vazhinji. Unoita live. Woita live. Kuita live kwakafanana munhu arozvibhajura matumbu. Muka dzakamirira apo. Boss, listen, muka zvadzinoita dzimwe muka dzakamira apo kana chinhu choda kufa zvachinoita. Mugorere nzara pa mombe yati yoda kufa pepe. Pane shiri dzaimhara muzimuti so dzine mazivi muromo akadai so dzinodya nyama dzedzi. Mombe igona kuti vanhu vari ndinzura tsitsi hey kana yaifunga vanhu vari ndinzura tsitsi vari muti avo vari kutowisha denda bhururuka. No, they are waiting for you to die. They are waiting for you to die. Shiri dziri muti idzo dzauri kuitira live idzo vazhinji vacho vakamirira kukuona uchikolapsa. Vakamirira kuti vanyore manewspaper. Vazhinji vacho mareporters vakamirira kuti ukolapse unzi akazosectionewa munhu uya. Half of them aitidadira kana aizviita mamukangano here aionero. So guys, let me tell you, chaka to one person can write a problem chayo. This is how I cope myself, especially panye relationship breakdown. Kana uchita relationship breakdown usatsvaka chamomo, right? Kune vamwe vanhu, right, vaunoudza vari palive papa vanenge vachikuda but chizati hausi havatomboziri type yako. Zvinovabhowa izvozvo. Vanenge vachikuda uri kuita live yako handiti vari kukuda but havanozvizati haufa wakambovada. Do you think vanhu ivavo vachakusapota kana kuti vanhu ava vakutanga kuti pisa ena because they've got nothing to lose. Social media handoreva zviri pane 163 but zvainoita manje social media ndikadzima live yangu iyi 10 years later kune rimwe rikudorova screenshot ipapo rikudoro rakadorova screenshot karazopedza kuti it's not what I delete. But social media haikangamwe. So one day wadai mazoregererana makugerepana isu toyena nayo social media kuti zvakaitika 12 years ago zvakaitika 2 years ago. Social media haikangamwe. Ndo problem chete iripo iri. Ngaimboverenga macomments enyu tinzwe. Ndasingaverenga macomments. Right? Tangira apa. Metozela. Tula. Right, Hans, but inini I learn from these lives. Cause ndiri nerera saka ndiri 0. Chill. Akuna nerera iri over 30. In fact, unerera unofangwa kuguma pa 18 years.
Cannot do 18 or over 18 or do adult. Cannot. Kuna, I know. Because even my mom, and oh, Baba Wangu, my mom is 65. But what's what? Oh, didn't Baba Wangu ever pay? But I should not worry, Mama. You should do, even if he was alive. Now, Mom, that discuss China. But I'm alive. No, but when I'm Chigarana, Magabata share, Magagarapama Kumbo, Mustara Navo, Mustara. Oh, can you help me? In fact, some money, did coffee, and on. Saka umuoguti nireno ngori place hold uchema zero aenda bangwe banu bamunoti banopita tumufile uyi banga bari zero ari kuseri kwe koma 1.000 kana 0.00 vana zero ari after the comma avana chavanu betsera vana zero vakangova ama place holders vamwe venyu vamwana munozochema mu life menu vanga vari ma place holders. That zero is very important. Do you know is it correct to 2 decimal places, or is it to the nearest 1,000, or is it to the nearest 100, or is zero yar kuseri comma? Those hakamirira. Saka zero yakabvisa ndo panoona na chichema nandi mai we but muri kuchema zero angari kuseri comma. Zero yanga sina basa until afa abviswa. So vamwe vanhu vari mu life medu vatuda kuplease ma zero ari kuseri comma. They are only there as audience here. Oh, we are alive. Right now, about 156 up. Probably all of them. Kwa budi rutiere timbo mseka ziwa ringa donere tiwana zokudota ora zodi kawate ngango umana man ngaka rukango garabe ti apane rika nuduka ngango dona baba half of the people don't even care what I'm talking about. They just hear because it's social media and they can click. They can leave. That's why I end up blogger among my groups. The blogger 1, 2, 3, 4, 6 groups. The blog. Because I've been consider the audience in 800. So you know sometimes you know the audience say 1,000. 1,000 people. Homera zenze. Mukumera zenze. Life yakafane kuchova baskoro. Baskoro aridipa vanhu. Ukangona oda kuonera kwa ne baskoro pa vanhu uripedo kudona. Zvakafana ne motorbike. Ukangona wadwa ne audience uripa mdududu. Burga mdududu wako. Wosunda mdududu wako, you're better than munhu arida kuda kurimurudza mavhiri emberi kana ndio zvakaita life. Ukaona wanyanya kuita ma-audience usiri comedian, audience ikakuwandira uchiita live, iwo chizati zvauri kutaura zvisi kusetsa vanhu. Ngwarira zvinhu tu zvauri kutaura sedza zviri kuexpose iwewe kana zviri kuita kuti look stupid kana kuti zvichakuataka mangwana. Chinopati uve nevanhu vashoma unoudza life yako ka zvikaita wrong or zvikazogadzirika pamberi apo hauna vakawanda vanozokubvunza ko ndimi madzokera nyoyo yako kuchemedzai kana kuti ukada kumove on ukawana murume kana mukomana musikana makuda kupa mafuti hamusiri makamboita miscarriage makuda kupa mafuti mwenombo muchapa imne choti vantuona inongo sina tombovavudza. You can move on easily. Unozati ukarowa tiri kuchikoro kwekwe tai maheadmaster aita kunana dadavana maheadmaster wainzi ndai munoita q toita q tonorowa buda aistatatatatoma magara wene kurowa but vana nemusikanza sezi ndo vana vaiteta shamu mani sataizi mukushinga wobuda uchisekerera nokuti pakuti mungopana vasikana vaunoda panza. But deep down is that happened. I shouldn't do this again. Unlike Muna Zonzi, we are eating Bogura that Tinoroa Moon. I wrote a public. Chikoro just a jacket, my master per assembly. T-shirt the rock, special premise. T-shirt the row, common at 3, Vukubama Mango per weekend. Vodan 1, Chikoro just a jacket to Rimba, Unobama Mango. Even right now, tutuwa tikadongo chunjika biwo dzaiva mbavha kuchikoredza iyo ziva maticha muri kuona aronza aiba chibage ukatreka kuboarding school kwavakabva vazodzo dzakatomboba mumengo kana dzakatomboba matrangiro munhu dzakatomboba dovi hazvingotangi kwa headmaster kuti wakunoba chibage dzakatomboita something kana mapen aidisappear musi weexam wangu wasingamaoni eva sharp yange ine record yekubiwa zvandorozama kuti ndezvokudai so audience iripo kungokuchirira
uchigona nekukonewa nekukuseka kana wadona vamwe vanhu vanotoseka vakadai so are you okay are you okay hanibona ndikaseka ndakadai hapana maziso are you okay saka iwo unochifunga kuti malikes nemalikes zvese zviri kuitika vamwe vari kuti zimfesera chembera ona marinkles akubuda iwo uri kunakirwa manje uchiti handine vanhu 160 vakati vari palive uchita live yako chivabudza pakuzoda umuvha woni manje vakakuona right now vanhu umwe munhu let's say wangone relationship vadova neprofile yevanhu vaunoda taakumuziva fidzo anda vasikana vane magaro vakazokuona kuti zvifambirawo zvako usingadotsvake vasikana asi famba padivi nemunhu ane magaro vodo reference tomuze right now for example ukadanana nevanhu vanoimba 2 3 or 4 ukazongoonekwawo pajapreza abuye waonekwa uri kustage kwajapreza mamona japreza be careful kana kuti let it be careful mfesi then wangongodanana nemunhu wako secretly pasina right now ini ndasikatombozii today kune mufana anoimba to be honest ndasikatozii kuti mfesi uyu akachema uyu recently anoimba handitombozii song yake kana 1 2 ndasingazi difference yaiye newaimbove kudhara ndaingonzwa nyaya asi munhu anga achitaura munhu uyu ndandimuziva zvangu animona so problem andikutaura ndekuti guys 80% of these people are actually happy to see you crying and then 20% don't care. So basically you're doing 100% job for nothing. Apana ama rewards or kwana. Akuna no boy uti shamari. I like the way you coped with that stress. Whiny. Takuba bodoro omkombe shamari. I like the way you wakadila newe apana puta noya chiti ndafunga kumbo contribute mari because machemero waita unenge wava dehydrated pakutengera juice apana right kwa account kwa maybe ukachema uri ku YouTube right this is my advice kana moda ita live chinda ku YouTube movra channel you monetize your channel wochema ochita live uri pa YouTube at least no bad up because YouTube yakubhadhara ukaita live yakadai so denandri pa YouTube 118 boom 1000 people vari live vachinzwa zvandiri kutaura so ndechito zati okay ndiri kuchema muri kuti oye but still YouTube ichandibhadhara zvino kana uchichema panhu pari free vanhu vari kukuwacha vari kutoti bhando rapera nditenge rimwe vachidya mapopcorn it doesn't matter and sometimes unotochema wakavhara wakaita screen black but your voice rakuzikana so you guys let's not do this it's just 80% of these people are happy oh man last week papa pasina scandal vanhu vaitobhuyikana man kwakune rimwe scandal komana hakune rangabakhwa nechikomba timboseka zvedu Facebook yakubo ukanzwa vanhu vachiti Facebook yakubo even nemapati chacho ukanzwa vanhu vachiti pati yanga ichinakidza munhu wechirume ukanzwa pati yanga ichinakidza kwakuzere mabhebhi munhu wechikadzi akati pati yanga ichifaradza 90% yacho inenge ichitotaura kuti kwakune varume zvokuzoti doro rachimwiwa chichiti ndezvimwe 2%. So I was like, these days Facebook ndo problem maZimbabwe because on Facebook haisi kunakidza mazuvano haisi kunakidza because vajaira scandal hapana even here zvino like Zimbabwe kanzi okay dora radzoka reku 1980 redora rabo everything zvabo kuno mumwe munhu anodobhuyikana man kotochinja mari se kuvaira zvitirei nanjira ndikati some of these people vanotofara kuti kuhafi here akangofa zvakiti funeral policy totobhatekwa zvedisi timukwidza ndege ndona iona chingoti okay vamwe vanoti dai wadeportewa then you're there uri kuchema ndakubuda hangu ku-UK kwacho kune million people vanenge vachida kuuya ku-UK a million people vachida kuuya kuzogara ku-UK kwavo iwe unochema ndodzokera zvangu Zimbabwe ndinodzokera nokuti no they are actually happy ngaataura ari mundege ndamboita live ndapinda tight ndikazoona macharts evamwe vanhu
vachitoti vadiko kumamisa taida kutoona riri ropa chero. Those people uchita live live iitire zvinhu 3 kana uri in danger uchida kuti pave nepoint of reference pakuzoinvestigate. Guys, ndanongwa nevanhu handisingazivi ndakidnapiwa ndiri motikari yekuti yes you can do a live. Ukafa iwe panova nepoint kuti the last time yakataura takamuona ari motikari yekuti kana zvisazobatsira pamberi apo live inogona kutokusungisa iwewe pachako. Mamwe malive anokwanisa kutotidzingisa mabasa takagara kule. Kune vakatodzingwa mabasa nemalive kuti hang on a minute, next year wakudaita president unoluza mavhoti 100 nekuda kwelive wakaita 10 years kuti hatingadi president anoda so president anozomanya nenyaya dzedu. Okay, maybe wavatwabamu 10 years later pamwe unenge wavatwabamu woti vayai kuchechi kwangu mfundisi vaichema vaya pala mfundisi andoona hauziye zviro chamangwana. Zvimwe zvinhu zvauri kuita nhasi pamberi apo zvakawanda zvatinoregret. Inini like right now pane zvinhu zvandinoregreta zvakawandisa zvandisina kuita ndichiri mudiki. Zvodenda ndinzi ndikadzokera boarding school ndichanowedzera imwe mvisika. Pane imwe mvisika zvandisina kuita boarding school kundiri ndaingorohwa ndikaita ndaingorohwa ndikarega kuita kuti ndaingorohwa. Why did I not just do it? Saka half of you people ipapa mukapiwa mukana wokuita wokudzokera kwamakabvako. Kune vamwe vanhu vari marriage right now vanototi ndikapiwa mukana wokudzokera marriage this time vakadivorce ndikapiwa mukana wokudzokera marriage ndototanga kuhura first day after the wedding. Because hazvina zvakandibatsira, faithfulness yacho haina zvakandibatsira. So a lot of people are living with regrets. And ukaita live zvaunenge uchiita manje unochita kuti vanhu ivavo manje but vave a bit more comfortable but takawanda but chisingazivi munhu ndechekuti nhombo haichinje marwadziro nokuti muri 50 muward. Nyangwe mukaita 50,000 muward nhombo inogwadza mugwadziro wayo pamudumbu rayo 1 hapana nokuti imbondipa nhombo yako ndipokugwadzirwa zvakafanira kuenda kutoilet imbo yawo ndienderewo toilet no zvasiyana izvo. Vana mai vaitituma vane nhombo so ndivigiro mbrekuma ndivigiro salt ndivigiro huni but kulebha vaitongoenda chete ende kana vaenda kulebha vaenda vega taingozona chimwana chakabata kwakaridzwa mhere kuseri koko. So one thing chandinofarira nchokuti hapana kuti chinofadza vana sangoona your mom in pain. Unogona ita live vana vako vakaona distress yako unogona vatraumatize. Right now vanhu vazhinji hatina vana vedu havana marole model of good relationships. Toda womboona live yevanhu vanodanana nditi 30 minutes dzokudanana tichikuona muchibatana genuinely muchivaudza vanobhedha kuti watch our relationship 10 years from now titiri pano tichidanana. Vana vedu voitawo motivated, vanhu vava motivated. Umana hatitela because Zimbabwean hanzanambona anything chinoti motivated pamalive esa tinoita hanzanambona live yokuti unopedza kuti live yemufeso yaya yandibetsera. Tinotomboedza even nesuwo tinotoita malive acho tinochingotaura chihure mumamarriage. Ngatibaita imwe live yevanhu vari happy timbona imwe couple inouya pana couple guys weaimboona relationship yangu kuita ka live every day. I'm planning to in future kuita imwe live yekuti as a family kuita Coronation Street kana kuti East Enders life yekuti every morning muchitorarama nevanhu so muchiona how they live vachienda kubasa muchitodzidza kuti timboona umwe munhu angoda kudorambana nemurume wake vodzokerana vozodanana heavy todzidza kuti vana vedu voti this because right now ukabvunza vana vedu guys are you gonna get married iwewo 1 wakarambana mai vavo 2 pamai vazvambura kana 3 mai vacho vaikushaudha vanoda kubvunza but what's the point? Why would you marry someone takunetse every day achikuramidza kuenda out? Why dad I don't even see the reason why I should get married. Getting married to someone who's gonna tell me if I want to go town and say, why are you going town? Why? I don't know. But I would associate a marriage in a controller. What they don't know is that no, kuna mama marriage are better. So I don't, guys, gatimbo chinja my life. Yes, zokuchema dziriko. Ita live wega. Chema rumbetu mako
tsvanja mawindow uchema hoyo mbotadza nice side rako. Because when you look back wakatarisa chii chandakaachieva nelife here. Guys, let's visit our lives. Ese kana musina wa delete avisit brain melt life ndakaita musiyai chii chandaka yakazondi ndakazowana partner nda after life here kauti yakadokubvisira mamarks. If you're not adding, you are subtracting. So if that life is not adding anything into your life, it's subtracting something, and you will soon find value yako yatodzikira nezvawaita palife. But in there, I learned from these lives because in the okay, Facebook will never solve anything. Kana one day, Facebook can solve something if you use it. Wakatarisa neengwe yokusolva. Dombo riri kukunguruka rinokwanisa kukubetsera as long uri kuside kwarisingazopedzera kutsimbirira. So vhiri riri kutenderera rogona kubetsera as long uri safe mukati maro risingazodoni neside kana kuti usingazokarukwadona. What am I trying to say? Nduzama kuti anything chinokubetsera as long ukagara uri ku right side kwako. Mumvuri unokubetsera ukagara uri ku right side kwemvuri. Zuva rinokubetsera ukagara uri ku right section kwezuva. The same thing chinogona kukureka chogona kubetsera. Poison chaichai inokubetsera. Vangani vakaurawa nepoison inoshandiswa kuuraya zvipuka kuti tiite good food. Imwe poison inoshandiswa kuuraya zvinhu zvinodya cotton ine ichitoti benefit. Ai poison ino benefit. But nokuda kuti waenda ku wrong side kwepoison inokuuraya. So Facebook, you can't say Facebook will never solve anything. Facebook can solve your financial status. Facebook can find you a partner. There are so many people who met on Facebook. They used Facebook positively. So we can't rule out Facebook. But if you carry on using Facebook negatively, remember each glass is half empty or half full. It's how you see it. Your life right now, kuna munhu arikuti akanzi download a life yako right now uchichema uri pakuchema kune about 10 billion people who would just download your life and paste it. Kuna vamwe vakomana right now nestatus yako vanokwanisa kukupesta papilo yavo kuita copy and paste. Lewanzi mwari vanoti okay, today you are able to paste any partner yawada. Munobaika nekupestiwa muchingwari muri kutambura, you are ready to die. Kune rimwe zirume ritoti wakomana mwana uyu I can paste mwana uyu pambedha wangu ndikatogara naye forever. I'll treat her as a queen. You are busy. You don't want to die. Why? There's someone out there who anokuda nezvauri izvozvo otokuwedzera kepesi pamusoro pe Brazilian yako iyo. So it's how you see life. Ukandaitarisa life uchiti half empty. That half empty glass is also half full. Ukangonodira imwe roba razara. Ukarimwa inobva ita empty. So it's up to you guys. But Facebook, we can't rule out Facebook. Facebook can help you if you use it positively. Hanzi zvino awana mugoni. Iye akati V11 uku vile. Andiona Satan zvanoita manje, yanimbotaura nezva Satan. Satan ndiye munhu akapusa manje. Satan anouya mandiri okutipfutsaki. Obuda mandiri oenda kwauroti newewe. Odzoka kwandoti soro nenge banga. Odzoka kuti newako. Zeri mai vako, baba vako. Pfutsaki uya boom. Achikuru boom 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 boom. Basically Satan arongofighta himself. Munhu ari kusafa apa vana. Because murume arongofighta. Listen, you can't tell me after all these years, 19 years, you're actually exposing yourself. Sure, nepungwa dzako iwe nekungwara kwakaita 19 years uchidya kadora. 19 years in marriage. Hai wow, hapana zviripo 19 angane kadora futi 19 years dzekadora. Uri kuzviexpose azvo. Ukaona munhu ane kadora within a day buda utsvaka asina. Kwete kuti 10 years later marambana akuzvarisa vana 20. Wangone kadora. Hapana chatinenge tambodzidza pauri titangona tori stupid. Right? Hanzi hazvigona ke V11 chichichi. Hanzi Fidzoman ndako rako. Wari kuona sei ndakagara so ndakatarisa kwana iwe tafadzo. Fidzoman siya ma celebrity edu ndako rako. Omana musadero omana.
hanzi ndanonokawo sorry. Hey, the social media yakuita se gambling. If you get addicted, you can lose it. No. Listen, guys. Social media yakafanana ne matendere shiri. Right? Dzimwe shiri dzofunga dzakangwara dzichinotora matendere dzinovaka mudenderera dzichitora mambava dzimwe shiri dzifunga but musi unouya muvenga akalaita matendere anopfuta fast. Njiva inoita senge yakapusesa zvitanda zvakadai yoita hayo dendere riri open. Moto ukada kutanga panjiva unopfuta uchienda uko. So zvimwe nechimwe zvine disadvantage neadvantage yachona. Shiri inovaka yakavhara kondo inoita dendere rakadai so but ukauya ukalaita zasuku ihuni dzega panoita moto unopfuta vana vekondo zvese nayo kondo zvikafa. So ziva kuti uri kuvaka musha wako nechii. Kana uchivaka musha wako neglue, make sure the door harivhariki because ukavhara glue iripo wazvivharira. Kana uchivaka musha wako nemaglass, make sure kuti hautambiri kune matombo because dombo rikangorova glass rinoputsika. Kana uchivaka musha wako nesimbi, make sure if simbi yacho haizotsvikunze ikapedzera yakuita microwave uri mukati momo. Saiwo ndonongoziya kuti urarama sei life yako. Zvokuti Facebook social media yakafanana gambling. Ukagara zvako kuteresa uchiona, you learn a lot. Let me tell you guys, you learn a lot from these guys. Very soon vachazopepuka malive akadai achapera ndonge tichidzidza. Pane pazvazopera mbiri yekuZimbabwe inobuya ichienda ende inopera fast. Pane pazvazongopera one day ungozoti hakuchina vanhu vanomboita zvemasikanda. That is kana takangwara. Hazvina zvazvinotipa zvemalive izvi. Ita live. Yes, live inonakidza vanhu vanenge vari bored muchiuya papo kana une nhamo yako. You can use it positively. Uchiona munhu achichema idzo dziri kutochema wena. Saka ndisini njoka. It will make zvavane munhu andanchireva kuti anomwa alcohol nokuti ane chikwere che$5,000. Otora pa $5,000 iyapo wedzera $2 unotenga doro kuti amwe adhako yakanga mwe chikwere chiya. Mungwana makuseni anongomuka nechikwere chiya chatowedzera futi neimwe $2 yatenga doro chato 1,002. So wangokangana for a few minutes. Social media ndo zvinoita. Panongotaura pa social media, I'm revealed. Hanzi ndoje kunonzi kudii? Hanzi ndiri kuburitsa, I'm releasing, hapana chawa release. Chawa release zvezvo zviri kudzoka zvese. Ukafura museve wakadai so, uchinda mudenga. Wakuverenga mabhuku, because of force of gravity, museve uyu unouya chikurova panhongonya. Zviri nanotofura museve wakadai, uchienda uko. Zvokufura museve wakadai so, worivara, unodzoka chikurova pano pamusoro. I don't know kana mzvandukuza zvibetserai. Hands they are always waiting for other people's downfall. Most people here, they are stressed and depressed. People are stressed. Most of the people on Facebook, we agree they are stressed. But find a way of relieving your stress without telling people should go affect. Unazana kana une problem yekuda kuchema chakapa ne funeral. Wono joina funeral wochema chaizvo. Chema ungotsvaka kwafiwa woenda apanoda unochema munhu wako akakuramba nezuro woenda pafiwa kwete ta Facebook live wono joina funeral uchichema akakubvunza ndiani ari kuchema don't touch me kanza asanga chidana naye endai watochema zviri better kana uda celebrate enda unobhadhara mari woona bhora team yavo isingadi ikagoa so celebrate yes kana uchinyara kucelebrate pane kuuya paFacebook because zvinoitika paFacebook ndozvakaitwa kuno mumwe munhu wanga uri hero ya somebody munhu anobva atanga kuti I need to find a new hero aiwa I need to find a new hero maiwe vamwe vedu tinochena so right but ndikachema chiti tricks utenge ndakatenga charity shop confess anopinda macharity shop uyu confess anotenga zvinodhoro my hero wadoluza mafans nelive yako pana ndiri kuchina ndichitenga mupedzanamo kuyantenga mupedzanamo tasingazvisi so sometimes imwe information yamunovapa vanhu haisi necessary ngavagare vari koko right now zona umwe munhu achiti unoda chikafu unotanga atarisa kuti hauna mavanga paruboko here akutotaura unomupa chirwere chawanga vasingadombofungiri
pamwe de wangu usingazvi-expose vamwe vangu vachati wakutozvi-stigmatize wega, and then you blame vanhu vanostigmatize. Oh, vanhu vengi vanani. No, ndiwo unozvi-stigmatize wega nekurevhila zvinhu zvakadero. Hapana panobva wakamboti musikana wangu aiva nechirwere zvigoperera ipapo. Vanhu the moment vanongotaura kuti it's good kuudza, but kuuya pafacebook nenge anga nechirwere wandakadana naye, vanhu vadova nemakweseni makuti pamwe wakadomborova pakazozvarwa mwana saka neunacho kuti oh no handinozochibata pa ndakazodii ndikateswa saka zvimwe zvacho dewa usina kutombovavudza zvako ka dewa usina kutombovavudza kana wada zvako zvema-V11 wotora woisa results achona vanongoti ndakazviita here kutora maresults ukadini panongowanikwa rimwe rinongodha kuti nema wafoja ukatora even ropa racho richibuda kuti pamwe muchina wacho ndoinema. Hapana, you will never please anyone per social media. They will pretend to be pleased. Hapana, do your thing, do your thing. As long as tsvaka zvinhu 5 zvinokufadza, zvinofadza vana vako, zvinokubhenefita, look back every day uchiona I'm better than where I was yesterday. Ukaona yesterday iri better than today, change your lifestyle. Unafahamu every day but goreria ndaimbotambura I'm at a better place. Ukaona usingati pachina better place, you need a new challenge. Hanzi ndakafoira maths angu asi 0 kuseri kwekoma. Handizi 0 kuseri 0 kuseri kwekoma ari dangerous. Hanzi maths uzela wandiurai. Ndiringose munhu anongoseka kanisina zvandambotaura. Mwanza hanzi uri pano hanzi very true my guy, right? Moses Ndala ndepi. So hanzi check everything social life people pa social life unozachunja ndakaona nchokudai so tinokwanisa kuacta rich pa social life, but urich hwedu hunoonekwa tinozviexposa. Vanhu vari rich vanotokuona lifestyle haufiti ikoko. Ndine shamari gudo varipfekedza sutu nyangwe radi unongoriona makwiriro ari kuita muti kuti iri gudo iri iri gudo iri hazvo. Munhu wekugopwe kana tokuzvishava nekwatobva ukamupinza chero musupermarket ipi unongoona 50 cent chaichai unomuona 50 cent achimwa doro nechingwa half bread. Zvamuri billionaire style yacho you can't take it. Panodori nechimwe chinhu chinokuexpose. So guys, pa social media unoenda chingwa ndavava nhasi ndavakwapaidza nemafacts. Pandowanikwa chimwe chinhu chinoku the way aunodya even murestaurant, the way aunongobata fork yako zvakatanga manje zvakatanga manje izvi haana kukura nazvo izvo. Accent chaichai nyangwe wati I want some water to drink, here more water. Chizvishava nechechingo ndogopo chigopo chinonzi kuti vakaendavo kuuk but chifidzo vakamboti namombe ndakadai sondona uyu munhu akambotsika ndoo yemombe uyu manditarisa it doesn't matter. Unoona mupanhu akambofudza mombe uyu munhu akamborumwa nemago uyu. So it doesn't matter really kuti tingazama kuimpressana chidididi, but there is always something chinongo dhongi charo nyango karipfekedzwa karisa mumuyu rikangona madota rinotomburuka chete kuna idhongi zvatatakupa sutu vanhu vavado kubelieve washa ndio maitiro wangu. Hanzi malive ehondo chete vanhu vanongoita malive ehondo chete, even nyika yedu ndo zvayava. Any press conference corruption this people like hapana kupata kambonzwa kuti guys let's celebrate chichi patazomboona ndege chichi kubva kunyika kubva kuvakuru vachona hapana patombonzwa celebration wekuti by the way guys tazokugadzira chibhol kuyi vanhu vakabetsereka. Tinoda kubata vanhu vari kuita corruption, tinoda kubata vanhu mbavha dzakadai vanhu vari kuba zvakadai hurumende 15 billion adai. Hapana patakambonzwa positive news. Saka kubva kumba kwedu negative, kwese negative. Devi hapana chiko nemhinduro dzedu dzongori negative. Hapana imboti zvizere bobo nekutaura kwacho inongori hapana devi hapana zvese zvinhu zvedu zvongori negative ende ukaramba chingofamba uri munegative kuzoenda kupositive. Negative ine power darika positive. Wangoti -1
plus 1 change upedzisira uri pa0 minus times minus ndio yoga inongo iri positive wakangoti minus hazvina plus akaita se wakangoti minus times wakangoti minus akangoti times chimwe chinhu hazviite ngoti minus 1 times pakaipa guys ngatimbotsvaka zvinhu zviri positive umboitawo live woti guys maziso angu maona ndamboti ndocelebrate maziso angu aripo amboti guys ndakanaka guys ndamboita live yekundikuudza ndakanaka vanhu voti ndema wakashata manegative wowi wosumuka kuti honai ndakanaka boys zviri nani kutoita live yekuti tinyengeiwo yacho naingori negative ivo guys ndambopo unoziva chii ndozva zvakanakira machechi akudhara aive netestimony time ndeye zvinhu zviri positive vanhu vane vaita matestimony vane zvimwe zviri negative zvinenge zvaitika but testimony ndeye zvinhu zviri positive munozoti ndoda kutenda mwari this week asanambohura yes it's positive news munhu yakajara kuhura every day but vaidzingwa pane rimwe hura rakambodero zvazvoita gospel outreach yeyo panze vanzi vane matestimony chiuyayo hurero nobva raenda and I still think hurero vakaridzingaho but raitaura chua ndotenda mwari since vakatanga izvo zvino ndatopedza 2 weeks dzese handinamborora nemurume dzike but that's a testimony munhu uyu anga ajaraura nevarume every day but pauya shoko ramwari so it's positive news. Every gen starts with a single step. Iyo zvoti nawo ma-x anenge akati bloka unoblokwa na-x but mune vana mese mwana wototangapo wotomutanga kufonera mwana unodza mai dzimwe nyaya dzingafanga kuzika mwana mai mwana unzi kona divorce certificate yakazodi mwana ari kunobvunza mai mwana odoziva zvese marambana. Yes, be in talking terms. Shamari izvozvo uchitaura iye vara uri chido zvako but wakanipa mwana, let's do it for mwana. Mwana iye panoti grade 7 form 1 social media, who knows in future pamwe kwe kwadwa nema-studies of social media. Guys, let's open page for Facebook. What Timbo na live yakaitwa in 2001. Timbo study how people react male boo ndi mai vako vari studio. You see what can you analyze, tipe analysis manaona mai vake. Guys, even tikasadero pane zvinhu zvinotongouya chete. Kune zvinhu zvakaitika tiri vana vadiki zvinoitwa playback mupfungwa dzedu, so unoto remember word for word zvaitukwa zvitwa mai vako so nevamwe vanhu pamupatsime. Asi waive young, you were powerless, wanga usingakwanisi kurova. Hanchero pakaita malive akadero evanhu vanodanana hapashaya anotoshoropodza vajaira life yekuona malive ehondi. Yeah, but ukasoropodzeiwa ka. Listen guys, what you need to know, kana uchikwira muti wakapfeka dress, the higher you go, the more likely kuti vanhu vatange kuona penti rako. But if you keep climbing higher, nevanga vachiona penti rako vanongona zvidzengero kuti chiko icho pashi vanopesera vangoona tumaringi. Keep climbing, vanozopesera zingachitombozviti wanga wakapfeka penti rakati wanga uri naked. So when you stop climbing uri pa level uri close, ndo vanenge vachinalyze penti rako. Ona tsine penti rakaboka. But ukaramba chikwira mumuti, kudhara taikwira miti chitumuru, sometimes kune vasikana vaigona kukwira miti. Ndichorora matokwe. Sometimes waingotarisa kuside kana dziri hama dzako utarisa kuside because vanenge vasina pamwe mabhurugu tiri kupfudza mombe, ungokwira muti pamwe anokwira akabata apa, akabata skate kumberi neshure achikwira muti kuti tisavona. We were innocent. But kana vazokwira vaenda kumusoro vakusvasvavira chechete vachizo tizunziro shuma chiki. Saka iwo vanochita live yako, ita live inoblessa vanhu, zunza shuma uri mumuti momo. Kana shuma dzadonha vasingagamiso dzaiwira pasi paina ndokutarisa bhurugu rako ka vainhonga shuma kana chinhonga zunza dzimwe iwo vanhu vachinhonga shuma iwo unenge uchidzika havachamboni penti rako. Moinzwa analysis iyi matadza kuinzwisa kana musinanzwisa amuna mungwara. Ndiri kuti nini ukaita live yako donedza mamwe mashizha kumasaidu, guys, blessa vanhu. You don't have to bless them nemari.
ita live no blessa vanhu vakomana. Listen, divorce iriko but let me tell you zviri positive but divorce yandakamboona, it doesn't have to be yours. Pana vanhu vakaramba achitaudzana vana vakazoenda kuuni, vana vacho vakazodidi 50 years later vakadzokerana. Wazuza wakwira mushuma vanhu instead okutora, but zvinoda vanhu zvinonetsa vanhu vakaita maZimbabweans. Unokwira mushuma woda kudonedza 1 by 1, mira itaiki you up, tema shuma iyo, tema shuma imwe iyo, uchitema shuma chipa 1 by 1 aunga vakufidhuka vapedza. Zunza shuma chiki but kana uchizunza usazunza dzese, zunza usiye dzimwe dzako dzekudya because vamwe vanhu vanozozunza zvese zvoira pasi usara iwo mutima wacho usina, vari pasi votozokupa kana plus pawazunzira pachona advantage yari muti ndokupa madisadvantage vaive pasi. Kune dzimwe mapenzi aiwanzoita tsvina pasi pasi pemunyi. I don't know why when I grew up vanhu vaifara unoita tsvina pasi pemunyi. I don't know why apa nyi deke so saka dzimwe nguva toenda pamunyi vanhu vozunza nyi dzowira pasi totanga kudzinonga todya tisina mbosvuka patakararama. Why am I giving you this example? Because sometimes ukazunza ukapedza zvese zviri muti uchizunza paunozodzika pasi unoona vadya futi zviri pasi, iwe nyakuzunza una thank you yaunombowana. So ngatitema live tichiziva kuti haungangonozunzi zvese, zunza zvimwe uchisiya zvimwe. Vaya vana pamunini wangu vaikwira muti votema davi riri rakakuruso rine dzakawanda nyi vorigadzika vozunza idyai vana vabhuti vangu idzo dzogara zvadzo dzichifefeterwa nemhepo dzichidya nyi dziri pamo dzapera pamunini dzapera dzozunza futi but dzine chitavi chadzo dzechidya dziri fresh. You need to benefit semunhu aita live, benefit from those little likes or benefit. Pero wachema palive vanhu vari kukomenda havana zvakubetsera, uri kudzokera mumba mako wawega wakuzoita vhiki yekufunga kuti let me go through vanhu vaive palive paya. Umwe munhu ouya achida kupfimba anenge akaona live yangu, I'm not desperate shamwari, wototukana nemunhu kana ndangokupfimba live ichiko andiona kuti munhu uyu anenge akandizivira samwe dewausinoita live munhu wadoluza pa. Anyway, ngaindirege zvangu mberenge kupesera ndibe ndakata hanzi gore rino tichati ekene malive but muchaneta zvemu hanzi tula petuluta don't believe you. And the problem with most symbols is they like to see drama. Drama takakura chiacta madrama here. Vanhu vanoda madrama. It's true. Drama rinonakidza. Taitoita madrama. Vanhu vanoda madrama. And I don't blame vanhu vanoda madrama. So, let me read. So what goes in your life, it's better to tell those few people who really care. Tsvaka munhu one, not many people. Tsvaka munhu one. Kuna umwe munhu asingagoni kubatsira but it makes you feel better kana ukamudza problem yako. Kuna umwe munhu kaita problem, tsvaka munhu one anokuteerera. Not only anokuteerera, anokuteerera achikupa suggestion. Murukumana wangu azodai. That's a tough one. Usangotsvaka munhu ane answer all the time. Imbotsvakawo munhu anoti that's a tough one. Tadi umbogoogla, ngatimboita research. No, hatimbobvunza mufesi pano mufesi akamboita live timbomubvunza kuti yake relationship yakaita sei, hatimubudzi. Kana kuti enda mugroup wonyora hide yenhema ndiri mukomana nemakore 55 ndakazodi usaisa makore ari padhuze neage yako unozobata mazimba ane kakufungira. Ndiri mukomana uchichinja mazita nenzvimbo ndiri kuAmerica murume wangu akazodai zvimwe zvimacomments zvine zvinyorwa ovya mazimba anenge achituka mbaya munhu wakamai vako vakazodai but pane imwe comment one yaunogona kungosangana nayo inotokupa something zvinotori better than vanhu vaoita live vanenge vachiti vanenge vachisa malove nemalike. Or sometimes unogona kungopa suggestion kuita senge nyaya muzvimagrupu zvewhatsapp zvezvo, naimi ndine shamwari yangu so azhinji totozati anenge ari yemwe ndine shamwari yangu yakadai ikadyirwa munda nembwa plus anenge vakutaura ndi live yavo but unoona anokubetsera at least hauna V11 nokuti ndachema ndichiti ndiwa ndichemedza saka V11 racho rakanyanyiswa.
ukada uzoti toda vanhu vasingachemi uyai uku panaita post but inoda vanhu vasingachemi wadozvieliminata wega nelive yako anyway kana musavanzwisa guys moswera ball and social media has been the past since last night. I don't blame you. Ndanzwa netsafu nokuswerera malive loren kureba zvaoma izvi ndona ndaita 1 week takasvinura but vanhu vese vari kuti vanoita 1 week vakasvinura ivavo ndofunga kuti havana maproblems vanawo maproblems akadangofana nemari kashoma unzwa munhu achiti ndinayo iye anoti ndinayo anenge achitori neshoma futi tozvakaita maproblems akafana nevanhu nemari munhu wese haumbowani munhu ati guys ndina kana akati ndinayo inenge itori shoma. So guys, thank you so much. Danoti ndobetserana panapo. Let's not encourage my life. Tikaona umwe munhu akuricha break point regai kuwanza my likes tikakomenda till 10 please finish this live please wakutichemedzawo nesuwo anodofila better munhu anoita 1 hour live hapana kana umwe ambokomenda sometimes anoita live the person is asking for help. That live is a cry for help. Okay guys, murikuisa macomments enyu mukazonza ati azviuraya munhu amuzofeel guilty remangwana. I know you won't feel guilt because you don't care, but it's one with in care. Zviri nani zvakoita live ndonyora cha please the inbox we'll talk about this. Iwo zorega kuuya kuinbox wanga asinda zviri nani afunga kuti unomuda munhu wacho. That little way pandaita live yangu iyapa ndogona ndatobetsera kana 10 or 15 pane rimwe rachatoita live mangwana rawana chikomba because mira ndikudze ukwanikidza mukadzi wako achiura ukaenda pa live wadozvipa zita nyuwani noza zita rako rechinzani idzo dziya dzokukwirigwa mukadzi wadzo dzokukwirigwa mukadzi hamzi dzipiko dzokukwirigwa mukadzi dziya asi ndiwaenda nelive yacho ndiwauya wakaudza kuti guys mukadzi wangu akwirwa wadopiwa nickname. Even ukapoinda kuti mukadzi uyu akahurira murume wake inini still kana vokudana ivo vanoti mukadzi amene henyu mukataura kuti mahurigwa ramba mukadzi wako nezvimwe zvinhu anoroya zvinodze mukadzi airoya dzedze ukatowanikidza mukadzi wako achihura umuramba samuramba akahura nanhingi ende zvinoitika kuvanhu vakuru right now amene paswa kuMalawi some big people my role models. You slept with my wife. Yeah, you slept with your wife. Yes, I paid 100,000. You paid 100,000 mukadzi anokwigwa. Come on. Aparoda leader nyika yedu. I paid. Ndaiziziya zvangu kuti uri kutora mukadzi wangu. Uchizviziya ukabhadhara 100,000 pounds or whatever rands kuti mukadzi aenda nokwirwa na pastor. Hang on a minute. I'm not getting things right. And I watch a live here. Oh, you don't know me. I'm umpinde mZimbabwe. Waukanganza bato manje. Vanwezano wautanishwa image. Oh, saka munhu ukambhadhara kana kukwira mukadzi wako wakumbana kupinda muZimbabwe. Chero zvisina andikona waumisa politics nekumba. Wado expose zanu kana kuti waexpose whichever party kana uri chamisa waexpose MDC. Nenyaya iri unnecessary. Dena wangodhila neyo kana wadoona kuti munhu akuita zvakapa uchigona twabama nadzo ndakamona akabata hopo kumbira twabama unoya rini kunowini futi yako ndamboenda pane imwe chechi so ipiko pano munhu akakwira mukadzi wangu ndona zviri nani kudhila ako pane kuti right now you're busy exposing yourself. Saka isu tichanalyze sablazi muri kuti makaluza 100,000 pamusoro pe 100,000 mukadzi akatoti ndichumireyo mari 100,000 ndide kuna papa achi bvamukwira vakamukwira kuti nyoro vakamitisa really apa uri handsome man very good guy. The next thing mazimba zvanoita manje ukataura kuti ndakahurigwa trust me hadzigoni bondedzi chii chakamboita mukadzi wacho akuti havazizivi kuti kuna munhu ane app yechihure. Munhu ane app yechihure nyange uchimugutsa makuseni masikati nemanheru anongohura chete iapp. Kana foni yako ine app yechihure kana uri munhu anohura doesn't matter. Ndionzwa vanhu vazhinji achiti murume wakamudai so right now
a few weeks ago pakaita scandal ningarambwa nemunhu. Kuna system futi inoita nemazimbabweans. Mazimbabweans tine system one. Kana uri single, you're a very good person. As soon as you get married, munhu wese ari single mauri. Shamari, hang on a minute. Wakati kuti vanhu vese ari single mauri last week usati wa married. Vanhu vese ari married don't ayo ma single parents vanhu ari single mauri. Andiri kutamba vanhu ari single. Last month mamuri single. Now nokuti marogwa chiure chatobva. Kutarisira vamwe vanhu pasi tinonyanya. Tozvega mudada kutsai. Tisadero. Situation yawaive nezuro yadoipa nokuti nhasi iwe yako yava better. Suddenly, no. Anditi vanhu vanotamba navo nasinganamati. Nekuti wakatendeuka last week, but the whole 3/4 of your life waitamba navo nasinganamati. Vakadii kukurai. Mai vako vanoda kukurai. Maprofit uya. Mai vako ndo vari kukurai. Shamwari, mai vako vakakuchengeta 9 months mudumbu. Vaikubikira sadza. Last year chaicha ukaenda kumba kwavo kuZimbabwe ukanodya, vakubikira mfusha ukadya. Da kukuuraya nemadhimoni. Vaitadza vangokuisira poison. Mai vako chaicha. And you go and on muchibelievers mastori zvakadera. Iri kwamuri guys, itime alive yenyu isite chingowacha. But trust me, 80% of those people that are watching are actually happy to see you suffer. 20%, they don't care. If you do your life, they don't care. If you don't do it, they still don't care. If you cry during your life, they don't care. But they will come and watch. Waiter off. Tambotanga 370. Vatoita vatorwa pasi vamwaperegwa nebundle. But vamwe ndevatobhokana Chiru keeps on repeating himself. Vamwe anobowa chichakapfeka. Antona. So problem inenge iripo ndekuti iwo uchita live hausi kuziya audience yako nezvauri kuitira mabenefits acho. Start utona mana live yandiri kuita iyi inozopera sei. Because right now wazorora manje wawega nochiti. I always listen to my lives. Ndarobeza so ndichapopa ndogara ndichitoita zvimwe zvondichiteera ndichizviteerera ndichitaura so. Ndoti but apa ndasingafanga kudero. Ita every day. Look at your day. Uti pandamuka makuseni chiita ndaita nhasi. Chingava chiuru but chiuru chandaita chadenda. Ndasina tacho ndagainei. Kana wamboita anything zvaunongoita analyze zvawamboita from morning to sunset. Analyze your life. But zvandamboita zvazvo makuseni zvazvo. Kana watipedza analyze mwedzi wese February ndakaitei. Ukatadza izvozvo analyze 6 months. Ukatadza analyze 6 months analyze gore. Last year ndakaachiva chi. Pane zvandaifanga wachiva last year zvandakaachiva this year. Same live kusvika pa live analyze everything zvaunoita. Live yandaita ndakaachiva chi. Akazonditeerera no. Ndona. Kune imwe inonzi narcissist yokuti vanhu vanoshandisa emotional abuse. Arikachazotaura nezvarimwe zuva. Munhu anokwanisa kuacta kuva victim, kuzvivictimizer as a way of abusing zvazvokuti iwo saro uchifila guilt. Vamwe vanhu vane BP right now haisi BP yokuti they are abusive. BP yokuti they've been told now and again kuti uri abusive kusvika vatobelieve vo vakurarama life yekufila guilt. Ndiri kuabhisa munhu wavanhu. Ndakararama life yekufunga kuti vanhu iwe handisi mukadzi wakamwani mukadzi wakamwani kusvika ndisingachabelieve in myself utofunga ndini ndakaita lucky kuwana kusvika musomunozona panoti you know what nditori better ndiri ndege kana kuti I'm actually achieving better things now ndiri ndege ndiri. Kune vanhu vakadero vokuona ndokunga kuti iwo vari kukuitira favor. Kuva nevo vanhu kuti mafans ukapusa anokucontrola mafans. Kuchamara ukareka live uchichema hatiuyi palive pako. Kusvika unopedzera waduwa neregular timetable yekuzochema. Fans can control you. I don't care pakaita vanhu 2 live yangu haiwori kana ndichida 7 days. Malive vangu mukatarisa esa ane 4,000 view 12,000 view later, but pandakamaita ndavana vanhu 39. Vamwe vanhu vanoita live vari 2,000, but my live views avanongozoramba ari pa 2,000. So zvinosiyana.
content ndo very important. Munhu anenge akadongorivara wasingatombondizivi kuti ndiani. So guys, tobatana ku YouTube nekupikope mukangu-subscribe handle Leon Mapira tozita rangu. Hatisangane ku YouTube. Tikaita live tiri kunana YouTube tinotobenefit a little bit. Time alive anema adverts muchibhadharwa. At least was that ndakachema hangu but I benefited. Kana wada zvema live vhura account yako YouTube. Woita live yako ku YouTube. Uchichema vanhu achabe ikoko asi vanochidi chiwana mari futi pamusoro pazvo. So thank you guys. Magroups akaita sana mbenge aya chichi. Let's utilize that opportunity to tell Mazimba akavungana papa tichita zvima groups organizations for number 4 years ago 3 years ago guys 150,000 pambenge kati dollar $150,000 $150,000 tinogona kutanga imwe project sokutamba sokuseka ndati dollar nditi okay mama vanhu vanoba chichi okay vanhu vanoba toti 50 cents right or 50 cents ndabasa kana nditi tiri 150,000 kati 50 cents munhu wese ari paFacebook mugroup rakuti 50 cents totsvaka trusted bank machita akoma trusted ndimaona manje hakuna inobiwa futi mazimba ambedzereki mi